Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Zita rangu semazuva ese ndinonzi Uncle Saint. So inzwai chimbonatsoteereresai ma programs atiri kuigirai panapa anditi especially panapa pa life realities. Ma programs atiri kutry kuda kuti vanhu vane zvavasinganzwisise vange vari vanonzwisisawo anditi isusu macomrades patakanga tiri kuhondo taiva nekaslogan kekuti asingazive ngadzidziswe handiti so paprogramu inoyi yelife realities tiri kuti asingazive ngadzidziswe tonzwa vanhu vachitaura zvakurashika especially when it comes to nyaya dzembwa ndosaka nhasi ndati no mimi Mhondoro Dzembwa ka takambokuvingai kubhesi kwenyu tikakurukura but dzokai futi nekuti vanhu vachiri nemibvunzo yakawanda panyaya dzembwa kureva kuti asingaziva anofanira kudzidzisiwa so nhasi ndadana Mhondoro Dzembwa handiti nechirungu vanonzi ivo prodig handiti K9 ziri kudidi murise mushe zviri kufamba zvanaka newa ndinani Mr. Michael murise kwese kurako handifariri kunyanyorishandisa ndofarira yekuti Mhondoro Dzembwa handiti arise maworks basa ndimuti batsira sekuru tirifambe but muri kupusha zvekurevesa hanzi zvanza zvinozogezana zvazvo sure but hazvirevo kuti chanza chingomirira kugezewa chete aiwa isusu kwedu tikuzama handiti mwari ari mubatsiri wedu tinokudza mwari sanganai neteam right muri wezimbabwe makadi panapa mutaura anonzi Michael Chinembe ndakamirira Mhondoro Dzembwa ndauya nhasi ndiri 1 but handishande ndega ndoshanda anonzi Shelton mukamba. I just want to recognize my brother because ndiye mumwe wemumwe anondimutsa pazvinhu zvakunodhakwa onditi mukoma ngatirambe tichipusha takuita se takusvika so nemi ndima mwandi kushanda nawo because mukuramba muchitisapota support yenyu tikuiona. We just appreciate the love. Right. Chokutanga kune vatanga ukukuona nhasi varipo vamwe vanogona vati aiwa tatanga kuona chi nhasi mukomana chimbozvipawo ka intro kako tipaka background kuti munomboita nezvei zvakatanga sei zvembwa izvi. Alright, inini ndiri a proud father. I've got a daughter ane 10 months and a beautiful wife. So taura kauchidedzera usataura uchimhanya a beautiful wife. Alright, ndikuti zvembwa sekuruka kwandiri nini so handina kukura ndichida imbwa because imbwa taidziona tichitopfudzana nadzo but handina kukura ndichida imbwa. Pane mufana akaita imbwa maraini so I found out kuti ndakazenge ndakupota chingogara ndiri kumba kwake. I don't know kuti chaindipusha kuti ndiende kumba kwake chiba chandiuza kuti ndandauda kuziva kuti imbwa dzemufana dzamukaboa here. Ndakasvika wasina kutofidha imbwa nomuti komufana wangu chichi kunetsa ndo patikatanga kuda imbwa. It was about 2020. Alright. Then 2021 ndo pandakazotsvagawo imbwa. Alright. Inova pitbull. Alright. 2020 mai manje papa because 2021 akasikari straight just 5 years ndo patakatsvaga imbwa inonzi pitbull. Alright. And unfortunately pitbull ere takatobatanza mari na Shelton. I think taitenga about 120. Serious? Ndisusu mari yatikabudisa ipapo yanga yakawandisa kwatiri because tansiri kuwana zvekudaro saka takatobudisa mari yakawandisa tatenga imbwa female or female yanga iri female obviously kama munhu asada kubreeda tichitika nezozvara tozoreplace mari dzedu exactly saka tikatenga imbwa iyo isati amboti tatochengeta imbwa I think yanga kuma 4 months imbwa dzemufana wangu dzedzanza dzakura anga ari mapitbull futi akazoruma yangu manje fayafa ndizimurereva rambo gara paside mufana wangu anditaura if azotaiwa mari ndinayo ngatitsvage imwe tanotsvaga pitbull futi. Alright. Kura kuti pfungwa dzako dzaiva pakuti aiwa chinhu inini chinotyisa ndochakaita kuti nditange kuda imbwa. Pitbull munhu esanoritya but ndo rakandidrive inini kuti ndide imbwa. Alright. Ende ndo randakatanga kutoona because ndo randaiziya dzimwe ndandakuziziva because of my researches kuti kune maGerman Shepherd kune maboa kune marottweiler but pitbull ndo rakabudisa the inner love yangu yembwa yandinayo nhasi because inini I'm not a dog owner
I'm a dog lover. Kuti chero ndisina imbwa inini zenyu mimi ndakakuona ime nazo ndotodzida. Alright, chimboti onesa ipapo anditi. Inini alright, inini as well I'm a dog lover. Inini ndogona kutofamba ndichingopuwa tumbwa ndichitora ndichiunganidza padeni. I'm a dog lover zvekudaro. Chimboti pamusiyaniso what dog owner na dog lover. Alright, the difference between a dog owner na dog lover iri pakuti a dog lover, I think the definition is self-explanatory pakuti kuti munhu anonzi dog lover munhu anoda imbwa regardless of kuti anayo here pamwe ndeyangu yandatomusira ndikuti it's okay ndisire imbwa ndikuida. A dog owner munhu akapushwa nesituation. Alright. Pamba pabiwa ende ndo marikwesi atogara tiwana kwangu kwawanda mbavha saka paruda chi paruda then ozotsvaga imbwa. Obviously the love mwe inozouya because imbwa atonayo pamba but watosiyana nemunhu ari kudrive nekuda imbwa yekutoti asati abirwa atongonotora imbwa because anodzida. There is a difference. A dog owner ndiye munhu anobelieve kuti yauda kundibuditsa off budget manje kana kuti uda kutengera chikafu $50 makutonetsana ende ndo vanhu atoita nawo problems vave kuti wakamudza chakatuti aiona zvakuita zviro imbwa yako haidi izvi nezvizvi iye anenge achida isusu taiva madog owner tichikura imbwa ati remember kuti imbwa yaipiwa nyama. Exactly. Imbwa taingobika sadza and then tokanya nemvura nesauti moshona ndo zvatenetsana wiki ratabvera tati munhu wewe wakaona uchikanyira imbwa sadza kuti idye rawasiya it means kuti padhiri rechikafu haripo pamba penyu hapana chinonzi chikafu chembwa takuita problem samakasasiya imbwa ichaita sei ndopekuti imbwa yakabuda gate yakanosangana nebhini rine pizza idzoke kumba inodzokerei yakutoziva kuti uku ndinodiwa kupfuura padheni ende SPCA yakatokuone kutaura kuti yo shamari imbwa idai waisiya itohaselaka aigona kutowana zviri nani kupfuura zvakutosimba ende kumaraini kutone mamongoro akasimba kupfuura dzimwe imbwa dzavanu dzatiri kuona dziri mukete just because madog owners asi madog lovers angoinini handikwanisi kurara panza ndisingazivi kuti imbwa dzangu dzatyei. Ini ndotori neproblem. Problem yangu ndeyekutoti chero ndikatoti ndatravela ndoda kutoita video call ndichiona imbwa dzangu dzichipiwa chikafu. Exactly. Because isusu kwatiri vana family members hadzisi imbwa ndototembogara ndichitaura kuti the name rekutoti imbwa rakadhakwa kuti kuZimbabwe is regarded as something imbwa already. In the meaning yemaZimbabweans imbwa kuti that's why uchituka kunzi uri imbwa yemunhu. But saka ndakati ndituke nechirungu nditichi you are a dog. Ndototsawa but of which kwane slang yekuti my doggy my dog inja yami umayo kaizenda papa ese yabaka mazulo anotobva atoti inja yami kureva kuti mufesi wangu aiwa Zimbabwe ndo makadhakwa stero aiwa zita ndo rashoresa chinhu but ndikufara zvangu because ine page redu rakurand unoona neengagement kuti I think we are building a community different from zvanga zvimboripo kudhara. You understand? Saka ndoona nge tangangoramba tichiita zvatikuita tichiwana support kubva kuona nenge mimi amene kwamukabva nako zvenyu but kwamukabva nako kuri right kwamukabva nako ikoko kuri right and I appreciate zvekudaro. Alright, saka tiri papo ka tine toda kutomboti pamabreeds embwa handiti Michael iwe I understand kuti uno breed embwa dzakasiyana siyana so there is someone anogona kuti aiwa inini handisi kuda chimbwa. Alright, for instance kune zvimbwa zvaunozomboita zvine musoro mihombe obviously zvinotidye chikafu chakati wandei kozotiwo tumwe tumbwa tunonzi toy dogs handiti ndo panosanganisa ana chihuahua ana Jack Russell tingati it's a toy dog handiti the way it is kubadefine already toti ngatiti tine 3. Alright. Ma breed type already kune ma small dogs. Alright. Kova kwati ma medium sized dogs. Kova kwati manonzi machi ma large to giant. Yes. Satukweza pama small dogs ndo panopinda ma Jack Russell, pama medium ndo panopinda ma pit bulls. Alright. Pama large to giant ndo panopinda ma boab. Alright. Do imba za obvious consumption yechikafu ichasiyana
nekuti imbwa yakura sei. So imbwa already before you get a dog and wakwanisa kuunderstand kuti the small medium large chichakuita kuti iwe uchuze imbwa kuziya lifestyle yako. Ndozvatogara chuza vanhu kuti ziya kuti chii chakudira imbwa. You understand? Izvozvi unoona kuti macluster house ari kuwanda. Isusu semadog lovers tori worried kuti kudiwa kwembwa kuchadzikira pakuti mabhou akwanise kugara maflats. Saka obviously zvashifta vanhu vachada kuita matoy dogs but pamwe chauya mutemo wekunzi maapartment hamusi kudiwa imbwa saka zvichaaffecta chi kusadredo rembwa plus nemadog lovers pachavo futi because there are some other people like myself, you know, pandansa ndane space yekuchengeta imbwa hazvina kundimisa because I'm a dog lover. Hazvina kundimisa kuti one imbwa ndapedza ndakutora imbwa but ndakuchengetesa. Exactly. Ndozvo zvachisaka kuti ndopatati medium small medium large ndo zvinhu zvaunofanira kuziva kuti wakaona lifestyle yako yo kana uri munhu wekufama I will advise kuti tsvaga mabhua, tsvaga magerman shepherd, tsvaga marichberg, tsvaga madogo argentino, tsvaga matibetan mastiff, imbwa hadzipere. Ndinzandoziya muchitonditi ndoziya ndogona kutadza kuziya half yembwa dziri kunze because imbwa dzakaita se dzakawanda but mona kuti why ndataura kuti tsvaga bhua, why ndataura kuti tsvaga german shepherd handisi kuramba kuti mongoro imbwa. You understand? But problem yatiri kuzoita ndeyekuti chinonzi mongoro is just a breed ra-evolver pakusanganiswa kwembwa dzakasiyana. You understand? Kana kuri kuvanhu tutaura kuti pasangana muchina maive muchina vanororwa nemaamerican maamerican vanorora muindia at the end of the day tosara tisina breed chairo pachapesera pakusazikanwa iwe wakanyatsobvunzwa uchero iwe uri mwana kuti uri muchiyo asi kurangwa wakutotanga kuexplaina muindia muzimbabweni muchina zvichaaffecta pamwe ganda zvichaaffecta kala yako zvichaaffecta behavior yako. You understand? Sandopatati paimbwa zviriko kuimbwa izvozvozvo mongoro iri bow because mongoro chaita kuti isurvive and ma-environmental factors achakwanise kuiaffecta ya resistant kuzvese zvatotaura kuti weather inokwanisa kurara panze but german shepherd kungorisa panze rakapinda mahuswa pane toitwe tunhu totekandirana toitwe kanonama keke kotre german shepherd rakabatana so hauidi hauchaidi futi saka tochiona kuti mongoro aya ari kusurvive because ndo ari kubvumwa neenvironment iripo but inini handishore mongoro sekuru chandoudza munhu ndechekuti munhu akakakwandira akanditi une macrossbreeds here ndotomuti shaina handiti zvemacrossbreeds handisi kuregedzera kuti macrossbreeds because ndiri kuganza kana kuti ndoda nze ndoziya yembwa ndiri kuvaregedzera iwewe. You are your first time dogona ndofanira kukupa imbwa ine maspecs akanyorwa pasi ari kuzikanwa kuti german shepherd highly trainable, aggression level bow, temperament iri bow mazvizisa but iwo wakanotora pitbull rakanosangana negerman shepherd lero varazonosangana nebull unonobuda mongoro but muropa mune chiise ko. Alright, so pange pane nyaya yangu ndepekuti someone would like to own a dog for the first time maybe mwanasikana handiti ari kuti aiwa inini paflat pangu pandogara I can at least own kambwa kangu one ndedzipi imbwa dzaunoti angatore ende dzakachipawo because imbwa I understand kuti dzinosiyana nenyango pakuchengetwa kwadzona. Pane dzinotonetsa say okay for instance I've got a german shepherd chinotondinetsa because chinogona kungomuka chichitoita sechakutogwara munhu urikona ende imbwa inoda attention stereki zvototi ikashaya futi attention inorwara futi urikona inotoita mastress. Ndepi imbwa yaunga advise munhu first owner alright kuti for your first time togona imimi imbwa yamatotaura kuti inokustressana ndo imba iri good for your first time toona because german shepherd sekuru ndogara ndichiudza vanhu kuti it's just the human version of a dog munhu right ari paimbwa because paibe munokwanisa kunzwanana and ine mamwe ma-emotions ari serious zvototi iwo kana wakatoona ndotonasa kuti imbwa yasunakirwawo zvoshuwa. You understand? Nogona kumbozama kukuita chiya but ndo imbwa yandobelieve inini personally kuti kana usati wamboita imbwa wakatsvaga german shepherd obviously nozodawo mutemo yekuti kotaro rakakura rinoda kugara richigurumwa
gezwa kuwaniwa mashampoo kuti isanhuwe zvafanana nebvudzi rakasagezwa cherinonhuwa irori randinaro specially rakasagezwa nonhuwa saka zvangofanira kuti the grooming part yaunongozviita iwo unofanira ngoita futi kuchi kweimbwa kwobva kwaita vasikana zvangambitaura kuna toti mamautis ndoti diki towaiti tote vanhu vasikana vanoda zviri fluffy zvazvo like inini amona kuti ndina bhugi pandakapiwa that chocho it's a Chinese chocho and inodiwa kozi vanhu vanoona ngechiteddy bear zvakawandira kumwachi vasikana but ndopata kuti lifestyle ngaikuudze pakuti unokwanisa kugara nayo here unokwanisa kuzoigroomisa here because a grooming session pamwe paweek unogona kunzi $20. Are you able to pay $20 kuti imbwa yako ichigezwa yogerwa mvere because mvere dzadzi handi munoti imbwa inodonhedza mvere but chinodonha pamvere dzembwa it's the dead fair ratobva kudhara rinenge riripo rozotanga kudonha so the groomer manje anouya odishedha kwatoti kudishedha totati kubvisa the old dead fair riri paimbwa yosara fair riri intact ndokuta kuti chero ukagara naye mumba hautombouni yakashedha because zvikugurumwa but iwo manje hauna mari but wakatora imbwa yausingazivi kuti inodei chapesa kutati ai njemechipadhi nini mvere dzacho zinondibhowa dzokubhowa koza usikuigezesa hadzingobve kutogezwa chero isusu vane bvudzi tinaro but unotomenda kwababa wakatoda kutodonha mukicheni pane zvitoitika io zvangofana nekuimbwa saini for a first time togona German Shepherd then ishiripo yemapitbull sekoro I have seen a pitbull riri muaction yacho inotaura nevanhu iyoyo that's the first time imbwa yangu ini yakarumwa nepitbull nasingatombotizivi kuti ndo zvazvinoita yakatorumwa so ndakatoenda naye yakasonwa apa ndakatarisa kwavheta yakabva yafa yarumwa nepitbull but ndakazoeresa ndakati aiwa imbwa idzi kuti dzirume imbwa tisu takakonzeresa because nyaya yese iri pagrooming kubva kuvanhu kusvika kuimbwa takangofanana mwana kutozanza aro yedombo mwana kuzonzanza aterere kugurumwa kwanenge akaita hatirambe kuti hatirambe kuti zviriko the environment inopushawo zvayo but iwewe be there for your dogs because chikuita ndikuti taverenga imbwa high energetic dog ndo mapitbulls imbwa dzinoda space yekutamba yekumboreleasa energy chichimhanya chichita sei wobva wanetora wobva wanoisa pakona wobva kubasa uri busy wosvika kukanda chikafu woivharira inosvika pakuita aggressive yagarira aggressive and but inonowedzera hasha because of the way yauri kuitreata iwewe wakanotinga pitbull because wangaone $100 wakaiona yakachipa pamwe akaipiwa but wakamboverengera kuti chinonzi pitbull chii inodei ndopata kuti before you come to me kuti prodigy unembwa here chimbogara pasi unoresearcha I want a dog unotonobvunzwa maquestions negogo iyi inoda space yakadai so iyi inoda ndotoda munhu anoyekwandira tati prodigy ndikuda bhuwa ndotozati apa ndakutaura nemunhu anoziva imbwa asi kuramba kubatsira munhu asikaziva imbwa but ndikuti it's easier and it's safe for you to do your research before waapproacha munhu anoita se anembwa because at the end of the day munhu achagara nembwa ndiani ndiwe because dzangu inini dzogona kusaita problem why because I have the time ini ndogona sina space handigari kunhu kurefenska togara kukwadzana sekuru but chatikazviudza ndoti takaresearcha takaona kuti imbwa ine iyi inoda space yakaita sei so zvatinonoita susu totoziva kuti weekend kana ndiri free I engage nevapfana vangu vapfana vangu tokuenda for a dog walk tikuzamaita sei kustimulata mind yembwa kuti isabhoikana because chinokonzeresa although imbwa ichinzi German Shepherd do you not a German Shepherd little aggressive zvikutonomecha level remapitbull iro German Shepherd here wakanosecha nhasi izvozvi kuenda pakapinda Biden munonzi James State House vanobvunza kuti maGerman Shepherd akadzingwa State House akanzi adzokere kumba kwake because aitomhanyisa masecurity guard imomo but takataura ndotati German Shepherd ndo the best dog chero polisi iri kurishandisa but uona kuti pagrooming harina kunge rakagurumwa kunge paupbringing in fact harina kunge rakanyatso kuenenzverwa kuti rigare neidzidzi satati every imbwa small medium large a dog can kill you sekuru indirectly or directly muri panzwisisa pandikuti indirectly ndikuti do you notice isusu kugeto kwatofamba kajekera so katika kupai kake kamailo kake
kanogona kukurayira munhu bcause kune mumwe munhu ane phobia yembwa anototya imbwa haisi mhosva yake zviriko iwo manje mageto youths anofunga kuti iflex kana kuti kushamisira kufamba nembwa usina kuisa palishi ukupara mhosva ndino umwe wevanhu vanodaro ukupara mhosva bcause yatika njoti pachapfuura munhu anotya imbwa sekuru obva akaona kamailo akana problem naye mailo imi ndinomuziya but uyo haamuziye achangonoti kumumhanyira imbwa zongoona munhu dzomhanyira iye achangoita step aside of anopinda mota usati akanzi atyookararama akabvunzwa anoti vaida kundirumisa anenge mune muripo here mimi muchazojustify muchiti chii muti movha ngoti sekuru imbwa yanga iri palishi here haiwa yanga isipo taitongobudo gedhi nzaye waka direct ndoyati kuti zvishoonogona kuti unoatakwa zvisho imbwa dzokuruma dzokuuraya sandopati kuti pane vanhu vanochengeta imbwa vachiitira kuti vafadze vanhu kana kuti vaane mari kana kuti hainini imbwa yangu yakanaka imbwa yangu ine musoro those are the wrong reasons ekuti uite imbwa. Alright. So tiri ipapo ka kune vamwe vanhu vatova mazviri zvekutoti vari kutochengeta imbwa but knowledge yekuchengetwa kwembwa zvinodiwa nembwa chingava chikafu chembwa havana. Muri kuvabatsira sei vanhu vakadai? Alright, ndo zvandoti sekuri amona inini kusangana nemi kwandakaita makaposta imbwa vandatono I think ndakanokomenda ndakati sekuru I just wish kumba kutsagirewo imbwa iri proper pamatoti Mhondoro vatabonyarara pamazokufanira sekuru ndikuziya masha dzangu ndindaka kuapproach ndichaita se ndichazongonokupa imbwa I think ndakazogadzirisa nyaya iripo noti vanhu vasingaziye tutaura kuti Mhondoro Dzembwa page handakurivhurira inini information yembwa ndinayo ini ndo unatora malife yangu nembwa dzangu zvakatoenda ndakavhurira maZimbabweans because I just want to share the love yandinayo nembwa nevanhu vakawanda and the knowledge that I have although pachizoita problem yekuti kune mwe munhu anondibvunza mubvunzo ini ndine zvangu zvandoita besides nyaya dzembwedzi toro neseparate life yangu social life yangu ndichita zvandiri kuita munangona kuti mubato off guard nashamari imbwa yangu haisi kusimba ndakatadza kupindura I don't owe you an explanation although ndakavhura page it's my right kuti kune mwana kuabuse manje I'm there to assist you but don't izvo zvonofana kutozvijaira nesuwo panapa toabusiwa every day you know there are a lot of people vanondibata obva kuti hamuchade kubetsera vanhu semusingade musiri kupindura mamessages edu hamusi kuda kundibatsira nei. It's wrong usasvike papoint ndekuti uchaabuse munhu because tutatoona kuti inini ndakatovhura page because ndakatogara ndati guys imbwa idzi vanhu havasi kudziziva because ini chinenge chindirwadza rafu ikuitwa imbwa wakapinda kana masecurity company unoona munhu akabata imbwa ine musana mabhonzo so but ichinzi iri kubva kubasa inotobhadharo but mumwe munhu ari kurwadziwa kuti ndingabhegere chikafu chembwa iri kubasa wenyima chi sandopata kuti vanhu ivavo watora imbwa because une mamwe marisa anoda kushandisa so vanhu isusu mabatsira toaita sekuti takavhurira page imimi chingoripo ende munongofollowa Mhondoro Dzembwa and I make it a point kuti I post something chinobatsira munhu zoti ukatonocheka unotobva une something sometimes nyango kutobvunza unopesa usingachatobvunza exactly like kuti munhu anonokutsamwira kozaona one video rangobudo ovano ndoono mwe musi zangu ndatanga tuma conversation kwedu tetu yaka tweshaisano tikuda kuonana kuti ndiani sudo ndakandotaura kuti pane mbwa yanga ndakabata ndakati imbwa iyi ishoma mombe dzinodhura kupfuura imbwa iyi apa zibha zvideka izvozvo but ndaisatonyeba kozi mombe sekuri mombe dzoita mari mombe maybe imimi kwadzi kudiwa mombe mai ndotobadai 300 kana 350 inini mabhu angu ndikuda 400 achitengwa akatumirirwa hanisi kunyeba hanisi kuganza ndo price iripo but ndakatoti ishoma ndopatoti read between the lines pamwe pacho ndodangosata conversation nemi vanhu vangu vembwa nemi maZimbabweans hakusi kuti ndiri kushora zvauri kuita tinoda kukoshesawo imbwa because makadzishora chi makadzishora kudhara if someone can pay 1,000 for a dog just because unaona mari usati ati awesta mari ende ndo zvinotoitika uri kuona kuti pane
ameno chimbotibatsira pamaprizes embwa handiti ndofunga last time wakambotaura ukataurawo zvandakanzwa kuti zvoni paonline panozonetsa kutaura maprize and by the end of the day umwe neumwe anopa maprize anoda ndosauri kuona kuti wakatombotenga pitray 120 exactly. But kune umwe unorona richiita 300 wane zvikiitika sekuru muona takatanga tada imbwa andi vatazongonogaya takati pati togona kurarama nembwa nemari yembwa cheche takazotogayawo futi tikati haika takatandara zvedu but mazimbabwenzika togona kurarama nemari yembwa saka uchiona kuti zvinhu zvatiri kutengesa isusu pafacebook akamboona advert yemombe pafacebook ndiani hapabvumidzwe kutengeswa livestock ofichimwe munhu akasamupindura manje anitokurafura ofichinini ndikutochengetedza kuti ona tiri pamba pazuckerberg tototeerera mutemo weipapo asvika kakomba ndokutema zvakanaka cherewega unotenda kuti aiwa ndiwo price yacho kufanira uri right waiona kuti aizveshuwa kufanira kutaura chokwadi unenge uchiona chinhu paground ofichiimbwa sekuru hadzina an exact price muri panzwisisa kwezi zvinongodipenda kuti pamwe pacho handisvikiro ndikutofara just because wandiratidza kuti unoda imbwa ndopata kuti pamubvunzo pepe kuti munhu akataura kuti ini ndoda kutenga imbwa munhu akataura kuti shamari pamba pangu pakubiwa the treatment yandokupa nemunhu ataura shamari ina ime dog lover shamari ndanditombo nembwa yangu yakafa ndakuireplacer I feel for that person because aritorwadziwa ini ndogona kutombatsira kuhila akataura kuti adabhuwa ndikuita 400 ati nditetsera ndinoti it's okay family member ndiveduka plus agara makeno andori nazo akarongeka anditi muzataiwa it's okay shamari 3 kana uchida ndokuchengetera futi uchingotenga chikafu zvako uchigadzirisa kuti vanhu pako paitese paite bow mapanza saka tikuti price maprice pamwe achatochinjawo nekufamba kwenguva pamwe ndichachipa nekwandiri kuendawo alright so tichipeta handiti tichipeta ndoizoti ndinogona sina kubvunza zvimwe zvinhu but mumwoyo mako uchiti ndoda kuti ndivaudze vanhu ava maringe nembwa ndowakambotaura ukati zvoni munhu ndo I'm a big follower, I'm a big fan wakambotaura ukati zvoni munhu angazotadza here kuchengeta mukadzi kana iye achigona kuchengeta imbwa so handisi kuti angotaura zvozvo but ndiri kuda kungokuratidza kuti I'm a big follower ende api mashoko auri kuda kuti unge uri unozivisa kune vanhu verudzi rwedu rwechitema alright chimwe chatoda kutaura issue yekuti social media sekuru ine zvayakanakira nezvayakashatira zvayakanakira yakandisanganisa nemi kuti ndive pano munhasi kuti ndizokwanisa ndichibatsira munhu amukuti bvudza kuti ndomuudza kuti kuti pane issue yekuitika ndekuti imbwa dzofanira kubayiwa sekuru isusu yacho patikazvarwa munhu wese ati muzimbabwe nanacho chivanga chanzi chibcg zviriko futi kuimbwa nomba unosiwa chivanga cherechedzo kuti wakapfura napo zvakakosha wakaita se wakaitwa so munati imbwa mabhuku mune muchitonyora nzimbwa dzoda kuvaccinatwa but vashoma vari kuenda mumabhokisi handakuzoti takanyora bhuku but mazimbabwenzi adowerenga baba ndopatakatona kuti vaisire information iyoyo mubhuku imomo achandibvunza ndinonga murefera kuti pinda mubhuku ende acharwadziwa vati ndakakamuverenga futi azobata kuti kubayiwa kwembwa sekuti izvozvi muna rabies imbwa dzenzenze dzakatonaka dziri pamba penyu yakapoya yakanoruma munhu mozati panodiwa mari 4 majekiseni ema$30 tingoti zvinhu zvekunzi munhu arunzi arumwa hauna kana vaccination card imbwa dzacho wasubayisa rabies vanhu chingo vanofamba wani be there usamirire musi wavanouya because chikuita kuti rabies ngatiti ubayiwa ka1 pagora ndi kana vakauya wakaibayisa last month it means uchaona next year but imbwa yako ichaita juu manje pamavaccines vasati vadzoka saka zvekuvamirira zvinonetsa mavheti akawanda ndapana vheti atinge rabies inobayiwa $5 ubayisa imbwa yako 1 year mabhuku mavaccination eko dzingavepo because chinoita kuti imbwa you can lose control not because utaona urongeka it's an animal inoona kuti unochera pamwe gedhi ranga ragara raudodona iwasuziya radone imbwa yapoya
yavhiringana neyo yavhiringana nayo zvakakosha iva nemavaccination records ende chimwe chinhu chakakosha sekuru maneighbors enyu ndo vanhu vamunofanira kulinka navo zvakwamana kosi pekutanga ndori vaitira noise nembwa dzako smell yembwa chache unoaffecta. So I feel like kuti everyone muna nembwa wirirana naneighbor wako ishu yekunzanzi pazokandwa mushonga ma-relationships amunenge musina akanaka nevanhu vamuita se vamunogara navo kozi imbwa sekuru pamba penyu mimi pakakura imbwa muzati marenje zvakanzi pada kubiwa imbwa haikukurire imimi chete inoti kukura raini rese vazoona kuti manheru imbwa hwana yakatanga kukura zodairirana tachengetedzwa tese so there's no reason yekuti iwo kana usina imbwa wovenge imbwa yangu because indirectly inogona ichitochengetedzwa futichi payadi pako so emphasis yangu yani pangoti guys vanhu ngavabayise imbwa unobayiwa 3 majekiseni first puff second puff 5 in 1 plus rabies wapedza kumwe kweso kwangu bayisa chi rabies but pane nyaya yechikafu guys make it a point iso imbwa yako pabudget kana uinayo chikafu chiri koko chatinongotaura muchiziya vanhu sekuti tiller feeds $25 25 kg mwana uzobvunza kuti indofidha kangani aiwa zvosiyana nechi zvakufanira kuti ndokubvunza kuti ndodya kangani hazvangosiyana appetite nerequirement imbwa manje ya requirement kuti imbwa iyi hapana pauchazoti kabhaweoka ukapabhuwa kana kuti mailo ya tomba dish aiwa satoti pa $25 inonzi tiller feeds iri kukupa 25 kg dry food but vanhu vari kuzoita mistake yekuti chikafu cheche mwanotora chikafu obva anongochipa direct inonzi keyboard sekuru rakafanana nesadza treat it as sadza ibase but chinonzi gadzira chinonzi a meal rati kuti meal ndo zvanati ino ndakati munodya sadza sekuru does it mean munodya sadza rakadaro why uchinotenga mavheji why uchinotenga nyama ndokuti ucomplete chite chinhu one samazimbabwenzi manje akangonotenga chiya chakaomeswa hachinonzwa imbwa inonzwa ichipiwa chakadaro yombodirwa mvura amana papeji papeji toadvertisa chiriko pet food iriko nyama $1 per kg tenga kaunembwa 1 $30 pazuva inongodyiwa kana kg yakutofada kg ingaondembwa ingamboonde right regai timumise mukomana uyu vanenge vachida information yakakwana aiwa ndofunga papeji pake ndo pakanzi Mhondoro Dzembwa namba zvakare ndo dzataisa pascreen idzo kuitira kuti vanenge vachida kumubata munetse zvake zvokuti apindure pachona ndezvekwake munoramba muchimufonera muchimunetsa ndo saka atouya panapa Mr. Michael, thank you very much. Thank you so much ne-information because kana kune chinhu chakakosha it's information. Izvo spando nomwe munhu anga asingatozive kutoti chikafu chembwa chinotowanikwa zvakachipa umwe anga asingatozive kutoti imbwa dzinochengetwa sei dzinogezwa sei vakutotangawo kutodi kutoziva ipapapa. Thank you very much nekuuya kuno. Totenda sekuru maita basa nemukana. Aiwa tinotenda nekuuya kwenyu. Aiwa ndofunga mangozvinzwira nhamba ndo dzatati dziripo pascreen imimi chinyorai zvakare comment section kuti what do you think about this video pana pa live realities ndo zviritorimo muupenyu zvatanga tichitaura izvi madog lovers a big shout out to you for now it is much love and God bless you all.